Right, muri yeZimbabwe kusangana kwatiri kuita zvekare pano paHatsirari 263 pano pachange ndichikuzivisai manews updates ezvinhu zviri kuitika munyika yedu yeZimbabwe. Ndamboposta video raBybit. Bybit ndiye musikana wekurova vamwe wake vachibva kuchikoro. Zvisinei vanhu vanga vasingazivi kuti Bybit anemurume ateerwa kuzotorwa nemurume muno muHarare. But pamurume uyu waari kuenda naye kumusha abvuma iye kuti ndakudzokera hangu kumba nemurume kumusha. Afunga kudzokera kumusha nemurume. Asi murume wandiri kutaura nezvake uyu Bybit ari kunoiswa ipo pabarika, anga agara ari pabarika Bybit, asi anga asina kuzivisa muri yeZimbabwe kuti pandakauya muno muHarare paya ndanga ndine murume. Apo Bybit anga kushandira macompanies akati wandei muno muHarare maanga auya zvisinei afunga hake kudzokera kumusha. Murume wake pabvunzwa point yekuti iwe uchaita sei sezvo mukadzi uyu anga ajoinawo macompanies akawanda, zvikanzi nemurume uyu ndichange ndichimuperekedza pese panenge achida unoshuta video ndiripo video richishutwa. Ndakusiyai muchiona video. Madzibaba ndo murume waBybit, vanozvitiwo madzibaba ndiye murume waBybit, ende Bybit ari kunakirwa nemarriage yake, afunga kudzokera kumarriage. Advice yaudosiya mucomment section after wapedza kuona video iri rakati rebei muchanzwa vachikurukura ndiye kuti chii kuna Bybit. Uri iwewe waidzokera kumusha here kunoenda pabarika? Much love. Hi guys, one day guys. The first thing that mundu zondukunzwika here. Kana ndichinzwika toenderera mberi. Dangoti gaga nyaya yedu. Feri zviri sei Junior, wayuma kanaka. Zviri sei. Ndukunzwika here Jane. Ndukunzwika here Junior, taurai neni Felicitas, ndukunzwika here. Hi Faith. Skyline ndukunzwika here. Ende kanzana ninde uri pala zvinenge ndukunzwika here anotara sai. Pane sai, pane wifi vana. Boseri ndukunzwika here Eunice, taurai neni guys, titaure nyaya. Wandai. Ndakanzi iPhone. Ndaskera bona Bybit chuma zviri sei muri sei mairasi ndiri right zviri sei 13457 ara muhombe hanzi mukuhwika. Okay guys, handisi kuda kukupedzerai nguva yenyu. You know kuti inini ndinogara naBybit. Nyaya yaBybit payakatangira munopaziva, so ndauya ndakazvimiririra kuti ndizotsanangura nyaya iri paground yakoneka. Kuzima manje hanzi raise your voice gules naivedwe handisi kunzwika here hanzi voice riri pasi ipapo ndo manje vanozoita tichite sei tikate life yacho, because vamwe vanenge vachiti hausi kunzwika kuwanda kunotangira pa2. Alright, iko zvine zvimawanda mava 370 nhamba yenyu yakawanda. So guys, nyaya iripo ndeyekudai. So inini pandakaona video raBybit ndo pandinoda kutangira kusvika panhasi. Pandakaona video raBybit ndakariposta pano paFacebook ndichitsvaga mwana, because ndaida kungogiftiwo mwana through patience dzake dzaanga aita. Then ndo pandatanga kutsvaga mwana, kusvika ndazowana mwana. Ndawana mwana uya ndakabva ndaita kuti
ndobva ndataura namai vake vakanditi aiwa mwana ndinaye kuno uku ndotogara naye. Ndobva ndati ana ndichikumbirawo muye nemwana kuno kuHarare. Ndobva ndavatsanangurira sekudaro mama vabva vauya nemwana handitika. But chakazoitika ndechekuti mama vanga vari supposed kusvika muno muHarare makuseni, ende vasvika makuseni muno muHarare vaifanirwa kutanga kuonekwa nauncle Saint. Handiti vaifanirwa kuonekwa nauncle Saint. Saka uncle Saint inini vakandifonera vanzwa kuti tawana mwana. Vakati mairasi mwana akasvika muHarare tatichikumbira kuti isusu titange kumuona inini nemunhu wavakamenshena wechikadzi titange kuona mwana. Handitika. But vana mama vakanonoka kusvika vaifanirwa kusvika muno muHarare na8. Not knowing kuti pane zvimwe zvavanga vachijingirisa murodhi. Handitika. Zvandichazokutsanangurirai kuti chakazovanonotsa chii. Vanonoka kusvika vaifanirwa kusvika na8 vabva vasvika kuma11. Vasvika kuma11 munongoziva kuti vhidhiyo raitrenda. Baba paita munhu aiti inini ndiri kuda kuenda kuAustralia. Saka ndichida kuenda kuAustralia ndikuda kuona mwana. Ndichida kuona mwana kudaro ndofanirwa kubata futi chiindege. Remember ndakuudza kuti uncle Saint ndovanga vatanga kuti vada kuona mwana. Munhu uyo akuenda kundege arida kuona mwana. Pana Clyde Rice akwira kubva kwaMutare akasvika makuseni na6 muno muHarare anga atumwa nehalf price fashions arida kuona mwana. Inini ndobva ndakuzvionawo semunhu ndikati uncle Saint vanogara muno muHarare. Chirega inini ndiite sei ndimhanye kushowground kuna secautions arida kubuda ona mwana then ndobva ndaita sei ndabva ndangoenda kuna uncle Saint. Handitika. Then ndiri kushowground kuna secautions ari kuona mwana paya ndiye akamupa zvemadriving lessons. Ndobva ndafonerwa naClyde. Clyde abva nditi mairasi ndaneta nekumira. Mind you dzakuma11 munhu abva kwaMutare akapinda mutauni na6 muHarare. Ndikati chimhanya pashowground. Clyde vaya vamhanya pashowground paya wauya vatoonana namama nemwana vashuta mavhidhios ava apostwa pasocial media akutotrenda. Remember ndati pane vanhu vatanga kuti varida kuona chi varida kuona mwana. Vanhu vabva vatanga kutoona mavhidhios ayaya. Handitika. Vatanga kuona mavhidhios ndakabva ndatanga kufonerwa. Pavanhu vakandifonera uncle Saint vakandifonera ndikafonerwa naRoyal Mint. Royal Mint was close nekushowground. Kwakubva achisvika the other lady waanga naye waanoshanda naye kubasa kwake. Ndobva vatoona mwana tikanzi aiwa mwana toda kuenda nechiofisi kwedu ndobva ndati aiwa uncle Saint vatovada kuita sei vada kuona mwana. Ngatitanga itaenda kuna uncle Saint. Uncle Saint vaona mwana then tozoenda kwenyu kwamuruda kuenda. Mind you ndakuudza kuti nina handizi journalist. Handigoni zvokubvunza mubvunzo mwana toda kumuendesa kwaOla so that nyika yese inonzwa nezvemwana ina handizokwanisa kupindura munhu one by one. Handiti zvadaro ndobva ndaita sei ndobva ndati Royal Mint kwakubva atomhanya papost tichiri pashowground auya aona mwana. Royal Mint kwakubva ataiwa ngatimbosvikai kuMatrix. Ndopa makazona tabudira nekuMatrix taendana naRoyal Mint vaya. Handina kuziva kuti atikwakati kurembichana kuruwa uku. Tabva kuruwa kuya tabva taenda kwaOla same way tabva tadzoka paOla taona Ola uncle Saint tazovafonera mapapi muri papi tichiuya nemwana uncle Saint vabva vati andiri kuna 5 Avenue. Ndobva ndati aitsokere gaitiye koko vabva vati aiwa chiregai ndozomuona mangwana. That was Tuesday vakati ndozomuona mangwana Wednesday iya vachibva vazoti aiwa cheta ndimuone Wednesday because ndinoda kuenda kwaMutare ndokubata Thursday ndadzoka. That was that from uncle Saint. Havana kurambidzwa kuona mwana but vakati ndichakubata ndadzoka kwaMutare. Inini ndakangozvitora kungoti semunhu akanga ati inini ndinoda kutanga kuona mwana. Pamwe varamwawo kuti sei mairasi vazotenderera nemwana kune vamwe vese ndisati ndaona mwana. Anamboitawo semunhu anga aringobatsirawo hazvina kumbondibatawo ndakangoramba ndichingokontinyo nebasa rangu tatouya kumba tatogara kumba takutowana zvemabasa paya. Then pakazoita munhu akauya kuinbox kwangu paFacebook akanditi mairasi kana muchibatsira Bybit batsirai Bybit muchiziva kuti ane mwana nemurume. Handiti ndobva ndamupa nhamba dzangu ndikati uya kuWhatsApp. Mind you inini natete yeu tiri kuziva nyaya dzaBybit. Munhu yakaisa message kuna tete yeu abva aisa message kwandiri. Ndobva ndamupa app number yangu abva uya kuWhatsApp number ndobva ndamubvunza. Handiti ndobva ndati it's okay chirega ndiinvestigate nyaya because inini ndakazvipa policy yekuti I will never expose something chandisina evidence nacho because one ndinoziva social media inonyepa inotanga kucreata nyaya kana munhu akatoziva kuti munhu ane fame. Handitika mama ndabva ndavabvunza nhai mama Bybit ane murume here vakanditi aiwa mwana wangu haana murume.
but chakazoita ndibvunze mama kechitunde chekuti nhai mama imini pamabva kudarweni mazononoka sei murodhi vakandipindura kuti isusu tanonoka murodhi nechikonzero chekuti Bybit anga akaenda kuchiweshe kwasekuru vake anga achigara nasekuru vake kuchiweshe ndobva ndakuti it's okay handitya saka ndobva ndatobvunza Bybit une mwana here zvikanzi aiwa handina mwana mazuva ari kutofamba oini ndabva ndaudzawo vanhu vangu ndikati chi investigata inyaya iyi and handina public relations vamwe wana achidhila nawo mapurisa nekuti andibetserewo kuinvestigata nyaya iyi ndina kansela wokudhariwene ndichingobvunzabvunza ndakubvunzabvunza headmaster wokuchiswiti uya ndiri kugadha information handingomhanyi kuti ndanzwa information ndomhanya kuya kuda kuzotaura pasocial media because aim yangu yanga iri yekubatsira mwana pano pasocial media saka zvaisaita kuti information yandanzwa ndobva ndamhanya nayo ndisina concrete evidence handiti so zvadaro taenda kwaola mwana abvunziwa are you married? I am not married. Kana iwewo waenda kwaola tomboti ndini mairasi ndaenda kwaola ndichiziva kuti baba rasi variko ndobva ndabvunzwa kwaola kuya kuti are you married? ndobva ndati I am not married. Baba rasi vari palive yekwaola iyaiya baba rasi anofila sei handiti baba rasi anozoitawo zvokuti vabudikire right zvadaro ndingati chiko ndopa ndakazoona mamessages aingowanda Bybit anemurume Bybit azodai but nyaya iripo ndeyekuti inini now that I have concrete evidence pamakaona dhei alright ndikangoti zvakaita takasangana naado mutown adopted son mutown ndobva ndati ngativhurire mwana page saka tatisaya kuvhura peji remwana ado akacreata profile peji robva raramba kuvhurika hameno right two what handichazivi then ndobva ndadai it's okay ado peji iri ndonorivhurira kumba handitya kana ndasvika kumba ndonosvika kumba ndocreata page saka manhero aya ndasvika kumba ndakazvitanganwa nepressure because ini ndine mabusiness andinoita saka ndaitira kubhalansisa mabooks angu ndapedza kubhalansisa mabooks angu nekukesha ndopa ndakazoti Bybit ndipowo foni yako ndichicreata page Bybit wandipa foni ndakucreata page pane password inotumirwa nefacebook kufoni saka password yayo yatumirwa kufoni ndakavhura foni yemwana ndobva womongozi wose munhu wenyanaka ndakatanga kuscrolla kwakutanga kutoona mamessages emwana atori murudo mamwe mamessages acho ndakangoitawo ati mascreenshot ongoti azvikazondipira mangwana ndozongobudisawo evidence hamuna mbondiona ndichauzoposta panapa zvandakaona handitya saka zvadaro ndobva ndaona mamessages ayaya but ndiri muprocess yekucreata page pakafona munhu anonzi Trymo ndobva ndatodaira ndikati hello makadii henyu sezvikwendi makadiiwo ndoda kutaura naBybit ndobva ndati I'm sorry foni yake ndandiri kumboishandisa ndokumbirawo muzofona handitika saka Trymo uyauya ndobva aita sei ndobva ndazoti ndaona mamessages ayo ndobva vanaBybit vakabva vari 4 kumba kwavo 2 masisters ake anga ari behind the camera isaingobudisa iye namai vakayi remember imwe sister yacho yakabuda pane rimwe vhidhiyo saka ndobva ndakazoti aiwa ini ndigaizika nyaya iripo ndeyekuti mwana uyu mamessages andaona anga asingaiti and inini I cannot expose mamessages acho pano paFacebook because aim yangu yanga iri yekubatsira mwana saka zvandakaona zvichaperera kwandiri zvandakaona mamessages but inini ndakazongozviona kuti mwana uyu inini ndine mwoyo wekumubetsera but I'm very disappointed neizvi zvaaita but ndakazozvitora kuti dai anga ari mwana wangu ndaimurasa here handina kumurasa ndobva ndakontinya nemwana but mukukontinya nemwana next day racho if you remember ndakabva ndasenda message pasocial media ndikati guys ndiri kutsvagawo manager for Bybit why because ndakaona kuti inini kuti ndirave ndichikwanisa kucontrola mwana uyu ndichikwanisa kumutsiura anoda munhu anomumanager in terms of business through mamessages andandaona mufoni make vanhu mabva matanga kundibhasha pano pasocial media but izvozvo ndandazviitira kuti inini ndiri munhu anoenda kubasa ndaifanira kudzokera kubasa kwangu zvekare handitya zvadaro ndobva ndaona kuti vanhu muri kupopota ndobva ndanodzura meseji yangu iyaiya ndadzura meseji yangu iyaiya yanga yakanzi ndiri kutsvaga manager ndakazotanga kuexplaina meseji yangu kuti aiwa ini ndiri munhu anoenda kubasa saka handikwanisi kuita sei kumanager mwana uyu but isusu sevamwewo kuti unenge uchiwirirana nevamwe client naado takagara pasi tikati aiwa ngatichipushai peji remwana tichimanager mwana tiri 3 vanhu ivavo semanagement yake handitya saka nyaya ripo ndeyekuti Bybit paakapedza chikoro ngati paakapedza chikoro Bybit paanga ari form 2 apedza form 2 yake akashayirwa mari yechikoro
ashayirwa mari yechikoro akamitiswa. Amitiswa akaita mwana wake mukomana, right? Mukomana ndizvi. Akaita mwana wake mukomana anonzi Ryan. Ndiye mwana waBybit. Saka zvira kuti mwana uyu akaitwa gore ripi? Mwana uyu akaitwa 2022, end of 2022. Anditya zvichira kuti mwana waBybit ane 3 years. Nyaya iyi vaindivanzira havana kundiudza. Anditi but inini pandakangozviziva nemakuhwa ndakangoti yakuzvibata kuti ayewa ina handingarasiri chii. Dai anga Dr. Abvuma ndaivarasa here, ndaisavarasa. Let me handle this nemutoo wakanaka saamai. Anditi zvadaro pandakatsvaga manager paya ndina someone akandisendera message. In fact akandifonera achingonditaya kunditi manager chichi madai. Not knowing kuti munhu uyu ihama yemurume waBybit. Mukunzwisisa? Hana kundiudza kuti Bybit ane murume. Ndiri kuramba ndichingobvunza, ndiri kuona kumagroups kumafira kureva kuchichi kuri kusendwa mamessage munhu ane murume. Ndiri kuti akuinvestigate nyaya iyi. Handisi kuibata nyaya. Chandangobata mamessages anga akanyorwa naBybit achitoudzawo umwe mufesi ndofunga ndiwo anga ari kugara newa murume wanaye achiti izvoni iwo unogoda kuti izvoni ndinikirire ndibve ikoko ndisina kukuitira mwana here, kugonzi wakagara nemukadzi akaenda asina kubara. Muri kuona? Ndobva ndatoti itso nyaya iyi hadzidi kuva into nyaya dzevanhu. Ufanira kungopindira maafezi evanhu zvokudaro because ufanira kuziva chinangwa chako munhu. So makuseni emusi wemandi ndakabuda naBybit tichienda iye achienda kumalessons ake provisional, inini ndichienda kubasa. So zvakaita ndezvokuti pandakaona mamessages inini separent ndakaona zvakakodzera kuti ayewa iwo kana uchiita zvemaboyfriend isuna future pauri, ndakukuchinjira line. Ndatenga bhadhi line rangu ndamupa net one line iyoyo yatarirongedza. But musi wemande ndakabva ndangomuti nhaiwe ndokumurombonudza kuti anonzi Trimon ndiani. Iyoyo yana grown up. Anditi uri musikana. And ndinokutendera neage yako kuita mukomana. Be open to me. I'm like your sister, I'm like your mother. Mukomana watakati wawaitaura naye anonzi Trimon, unomuda here? Zvikanzi ndomuda. Ndibva ndati chii chako? Zvikanzi mukomana wangu. Ndikati mukomana wako asi murume wako. Zvikanzi aiwa asi murume wangu mukomana wangu. Ndibva ndangoti aiwa zvakanaka kuita mukomana, tese taimboitawo vakomana tichikura. Ndichingokata foni munhu yaya abva andifonera munhu yaya wandakuudza iti pandaitsvaga manager aita angatori hama yemurume waBybit asingandiudzi. Abva andifonera zvikanzi mai vasi muri sei? Akatonditi manager muri sei? Ni manager makazowana here manager? Ndikati iko zvinotangoti tingokontrola peji remwana, let's just push peji remwana. Zvikanzi right, hold on makadaro. Ini ndakahodha paya ndakudzwa aedha munhu pako. Zvikanzi mairasi makadini munhu yauya? Ndikati ndinofara makadiko nemufaro koti kuti maclients auya akaroda kutsvaga basa nemasikana. Zvikanzi inini ndiri murume waBybit, imi matoo maiguru vangu. Ndikati murume waBybit? Ndakarohwa neana ndakadedera ende handisi kuda kukunyeperai guys. Panguva yandakazvinzwa izvozvo misodzi yangu yakatanga kungoyerera because Bybit ndainyazomubatsira from deep down in my heart, and then nazvino ndiri kungomubatsira deep down on my heart. Handiti but chakanyanya kunditriga ndechekuti inini handide munhu anondinyepera mulife yangu, handide munhu anondinyepera. Ndo zvandisingadi, ndo zvakanyanya kunditriga kuti after all the effort that I'm doing for you Bybit, how could you lie to me? Chero dai wangu wakandiudza chokwadi ndingadai ndakaziva kuti ndochihandla sei chokwadi. Handitika but ndozodzwa nemakuhwa pasocial media. Ko iwo wega ndaikubvunza day and night, unaye here murume, unaye here mwana? Kana unavo budisa. Ingo pressures akabuda nemurume wake vari kuita content vese, but waingondirambira. Zvakandirwadza kusvika ndazoti inini handisi kukurambira kuti Bybit mukadzi wenyu, asi mai vaBybit vari kundiudza kuti Bybit haana murume, vari kuti havakuzivei. Zvikanzi havandizive nokuti handisati ndanobvisa tsvakirai kuRobert, ndaane gore ndichigara naBybit. Ndikati it's okay. Imi makasununguka kuita zvamunoda, mukadzi ndewenyu, inini handisi pakuda pakuva involved munyaya dzenyu. Zvikanzi aiwa isusu toda kuti peji redu rirambe richienderera mberi. Saka inini ndandikumbira kuuya kuzokuonai kuti nyika yeZimbabwe ichiziva kuti Bybit ane murume. Kana pane vanga vataimira Bybit mobva mazviziva kuti Bybit ane murume. Handiti saka murume waya abva auya
inini wose munhu angari overreactor inini ndine murumeka murume wangu akabvanduza kuti kana nyaya idzi dzakudai so I don't want you to be involved munyaya dzakadai because dzichapedzera dzakukupa stress. Ndasangana naBybit yaya nemurume waBybit yaya paJoina City paya handina kumomhorosa handimboda kukunyeperai kutoshamisika because ndichiri mudzimai kuti zveshuwa ane murume here kana kuti haana but iye manje ka dhera vafoni ndakaisa palaudi akabva ndamubvunza ndikati une murume here zvikanzi ndinaye mane makore mangani muchigara mese taane gore kosei wakandinyepera kuti hauna murume zvikanzi mama nesista yangu patakasangana murodhi vachinditora ndakatoperekedzwa nemunheye kunokwira kombichiya kuno kuharare saka vakanditsindidza kuti iwowo haufaniri kutaura nyaya idzi because iwowo ukataura nyaya idzi vanhu havachatibatsere. Handi muri kuona saka zvadaro guys murume uyo asvika ndobva ndati imi mendai munoita decision yenyu inini handina zvandinokwanisa kutaura especially the point yakanyanyonditriga yokuti ndabvunza ini ndinoinvestigata guys kusvika ndanyatsobata concrete information because ndee ndichiona zvinhu zvinopostiwa kumatira kureva ini ndoenda hangu nekuseri ndichiinvestigata nyaya idzi ndobva ndatuma vanhu vangu vandakachiinvestigata nyaya idzi vabva vainvestigata vabva vatona zveshuwa Bybit ane murume andori nemwana kumusha murume wacho andori neumwe mukadzi ende Bybit atori mukadzi wechi2 zvakanditriga ndikati nhai Mwari ndo nyaya yacho here nezvino handinamborara mufunge murume wacho ndobva ndati aiwa imi uyai kuno kuti zive chokwadi. So guys nyaya ripo ndeyekuti ndo the untold story yaBybit. Murume waBybit ndinaye munomu akagara naBybit auya kuzotakurana nemukadzi wake kuti vaende saka imimi maizoona mangwana kuti mairasa vakagara nemwana chikonzero chii ndabva ndati aiwa zvakanaka kuti chii kuti mwana uyu ka ndiuye live panapa nditsanangure nyaya because ina handifarire munhu anonyepa handide zvemunhu anonyepa kana tizwa toda kuzovatirwa namairasi mangwana usandinyepere handide munhu anondinyepera zvese zvataita ndaita from the bottom of my heart but the fact yekuti akandinyepera 1 2 murume womunhu ipapo handikwanisi kutolereta zvinhu zvakadaro because inini ndiri mukadzi ari mumba handitika. So guys I'm now going to turn my camera mokwaziswa nemurume waBybit ozvintrodusa Bybit wacho aripo kana mune mibvunzo yamuroda kubvunza makasununguka kubvunza iko zvinezvi ndakusiyira nguva inoyi yese kwamuri. Let me just turn my camera motaura navo guys ndakutena kamera yangu imi matizhoni muda kuti nyika yeZimbabwe ikuzivei kuitira kuti mukadzi wenyu asazonyengwa mangwana. It's okay. So I'm now going to turn my camera vanhu vachabvunza mubvunzo ndichitaurawo ndichiverenga mubvunzo iri kubvunzwa nevanhu handiti inini I'm not here to make any decision kwamuri ndimunoziva zvamunoda mulife menyu. So guys uyu ndiye murume waBybit mweresai vanhu makadini muri yeZimbabwe motaurisa makadini muri yeZimbabwe Bybit hatisi kukunzwa handisika. So Bybit nyaya iripo ndeyekuti vanhu vada kuziva chokwadi ndoda kuti uintroduce munhu wako kune vanhu ndokumbira utaurisa. Muri yeZimbabwe ndemurume wangu kufunga mukanikiya kuno kwavanhu ndinavandakaudza chokwadi ingamairasi vanegara navo vangotanga kuti ndione makuwa chindibvunzawo nikangoyi ndichiramba kuti ndazosvika pakubvuma kuti zvechiwa ndinayo saka vasvika kunzwisa mairasi vakasvika pakutofonerwa nemunhu vakavafonera vachizoti meya kuzera nemurume here chii saka ndifunga aiko zvino ndeyo andinayo murume wako anogara kupi Bybit? murume wangu anogara kuchiweshe. Saka munogara kuchiweshe mese ndizvo togara kuchiweshe madzibaba makaroorana adini nemukadzi wenyu guys vane mubvunzo bvunzai tane gore ne3 months chese. Saka imimi aim yenyu pamauya kutoziisa mhuri yeZimbabwe kuti chii? Ini ndauya kuzoziisa mhuri yeZimbabwe kuti Bybit mukadzi wangu semunhu ndakandiona zvichitrenda kuti Bybit haana murume iye achidawo kuti mhuri yeZimbabwe izivewo kuti ndine murume saka ndauya ndiri pano mhuri yeZimbabwe uyu ndiye mukadzi wangu andinaye bai ndiripo pakumusapota pane zvaanga achiita chokwadi ndo chananga achida kuti chibude kuti kana achiita zvinhu zvake anoita achiziva kuti munhu ari married
because pane maconditions anoitika pasocial media panoitika zvakawanda wanda. Saka ini ndauya kuzobuda pachena mhuri yeZimbabwe kuti aiwa vanga vachida kupimba nekudii, this is my wife, uyu mukadzi wangu. Bybit uri kuti chine zviri kutaurwa? Saka uri kuti vanhu veZimbabwe vakatokutarisa, vari kuteerera nyaya dzako. Ini handidi zvemunhu anonyepa ibvo wabuda openi, taurira vanhu chokwadi. Hatidi kuti turambonyepera mhuri yeZimbabwe sokunyepera kwawakandiita. Saka muri kuplana kuita sei? Zvichireva kuti wakubuda maoko amairasi wakudzokera kumba kwako nemurume wako nakuna maiguru vako. Handiti mune zvekutaura here bamukuru? Ini handina chekutaura maiguru, kana kuti nditi ndinokushorai pane zvamakaita. Makaita rudo, chokwadi ndochanga chisina kubuda zvachine pachena. Saka kana ipapa kumhuri yeZimbabwe ndinokwanisa kutokontinya nemukadzi wangu tichiita zvatinenge tichiita semunhu anga achionekwa nenyika. Ndiri kumusapota, kana even ipapa ndaitomusapota senzira yeupenyu. Alright, imimi bamunini, imimi ndoda kukubvunzai. Mune 1 year muchigara nemwana wevanhu, hamuna kana kunobvisa tsvakirai kuno zvayo. Muri kufungei nazvo? Because isusu mai pavakatidza kuti mwana haana murume takazvibhilivha. Asi dai mama kanobvisawo tsvakirai kuno kana kuti pashoma pamuinapo. Uyo akanzi afa nhasi munotangira papi? Hamusi kuzivikanwa kumba kwavo. Panofambiswa sei? Ende imimi munozivana here nana ambuya venyu? Munokomunicata here nana ambuya venyu? Toda kuziva relationship between you nana ambuya venyu. Okay, thank you my girl. Naambuya vangu ndaifanange ndakatumira mari $60 ndichiti vachinzi madzimai angu auye kuno. Nditi ndinouya here ndinobvisa tsvakirai kuno, zvandainga auye. Ndakamupa $60 iye akaenda ikoko. Although haina unorekodha zvaine patsvakirai kuno. But inini madhamu yangu ichiuya kuno, tanga titori nerwendo rwatanga tatoisa ikoko kuti ndiri kuuya kuzobvisa ikoko. Mukadzi wangu aripo. Tabva tatangirwawo nezvakaitika izvi. But still kana nhasi handitadzi kunoroora mukadzi wangu. Ipapa titori mujeni yekuti tiende kuti ikoko. Ambuya vangu kana vakaita problem, varwara, vanondifonera mwana wangu ndarwara ndinotumira mari. Vana mai sisters ake anouya kumba kwangu tichigara tese tichidii, tichifambidzana tiri pamwe chete. Alright. Inini ndakuda kubvunza kuna Bybit kuti iwewo Bybit pawakatorwa namai vako nababa vako, handitya. Sorry, pawakatorwa namai vako nesister yako manzi uya namai rasi kuHarare. Handambopera ndakakomunicata newe, ndainzi uri kugara kwasekuru vako, handitya. Chakazoita kuti usvike panapa uchinyepa chii? Ndo zvandauda kuziva. Taurisa chamwari. Ndakakwanisa kuudzwa ndikunzi amai rasi ndavaudza kare kuti haana mwana haana murume. Saka ini nabva ndapanga ndichabudisa chokwadi sezvo vanhu vanga vataura kare, masviko vanga vataura. Saka inini handaikwanisa kugudhumura zvinhu zvanga ndisindisa. Alright guys, madzibaba mune zvimwe zvamuda kuziisa here muri yeZimbabwe? Alright, sevanhu vanga Bybit ranga ratoo brand, muri kuti toita sei nebrand iri? Because inini samairasi I was making my efforts, and tine macompanies atinawo atakushandidzana nawo. Imimi zvamati mauya kuzotakura mukadzi wenyu Bybit wati wakurongedza bhegi wakuenda nemurume wako, it's your right. Ini ndandiri pakungobatsira. But ndakuda kungobvunza kuti sebrand iri rakunzi Bybit iri muri kufungei naro? Right, inini maiguru ndiri kusapota mukadzi wangu, handinambogara ndakabvisa. Kana even ipapa kuuya kwandaita kuuya kuti ende tinogara pasi semunhu akangouya tisina kuziva kuti achaita mazuva akaita sei akadai, tiri kunogara pasi semhuri yangu achiita zvinhu zvake. Kana achiuya achishuta ndinenge ndiripo semurume wake ndichimusapota pane zvose zvinenge zvichiitika. Nekuti even mama kana pavakafona vakandikumbira, mwanangu ndiri kumbira mudzimai wako, mama it's okay, zvakadai vachikumbira kwandiri. Saka ini ndakagutsikana kuti kana mwana ari mumaoko mamama wake hapana ichakaipa, ari mukati mamaoko amama wake nasisa wake. Saka kusikana zvino ini ndateera mudzimai wangu naambuya vangu, tinotaura pafoni zvese vachindiudza mukadzi wako ada kudzoka kumba, shuwa achindifonera, baima ndoda kuuya kumba, ini muri kuti kudii nenyaya iyoyo. Saka tawirirana Bhai kuti achashanda semukadzi wangu ndichimusapota paanenge achinoshuta, ndinenge ndiripo, everything zvinenge zvichiitika ndinenge ndiripo semukadzi nemurume. Nai baba, imi mukati panoshuta mukadzi munenge muripo, ko tine mamwe mashuta tinenge tichida kuita semadzimai chete. Saka munoreva kuti munenge muchiberekana nemukadzi wenyu here pesi kwaanenge achienda? Ya, ndinenge ndiri padivi because munhu wemukadzi ndinenge ndiripo maiguru. Alright,
ini ndoda kuziva kuti because vanhu vari kuti imimi you took advantage yemwana uyu naBybit makasangana kupi zvakafamba sei because Bybit indaora rega initangire kuna Bybit wobva kuchikoro zvakafamba sei wapedza kuenda form 2 yako takuda kuziva kuti kuzivi zvaita mwana zvakafamba sei kubasa wakazoenda waane mwana pawakabva kuchikoro chichakaitika Alright, baba womwana varipi? Baba womwana wokutanga varipi? Alright, baba womwana vari kumaundaroni kudande. Baba makasangana sei naBybit? Ndaita zvekutenga moke ndichienda kuMozambique ndikudhila. Saka ndakatoti ndichibva ndaibva ndasvika pane imwe shopu ndo pandakaona mwana ari mushopu achitengesa mushopu. Ndanga ndamutaurira ndakumbira nhamba dzake ndanga ndamuudza ndonzi Simon ndakamira ndakadai so ndine mhuri yangu yakadai dai ndakufarira. Kusvika takawirirana zvatakawirirana ndakamusiyira foni ndakapota ndichifona ndaenda ikoko saka mwana uyu ndakazomutora ikoko Alright, it's okay. Mabva matanga kugarisana. Takabva tatotanga Bybit pawakatanga kugarisana nababa waizviziva here kuti vane mukadzi? Vanga vakudza kuti nemukadzi? Iwo bva wangoti ndovada vakadaro. Bybit? Saka alright Bybit. Saka iwo wakuda kushingirira kudzokera nemurume womunhu. Ndizvo zvatiri kutaura. Iwo wakudzokera nemurume womunhu here? Hazi murume womunhu murume wenyu mese. It's okay. I think ndosvika zvandachida kutaura nemhuri yeZimbabwe. Ndokumbiropawa bhengi rangu. So guys, nyaya iripo ndeyekudai so. Inini ndakaita sei? Inini mozviziva mhuri yeZimbabwe. Ndakabatsira mwana kusvika paseji yandamubatsira handitya. Number 1, ini ndotaura chokwadi. Peji renyu ipeji renyu. Kana muchienda muchinoita peji renyu, makuenda muchinoita peji renyu. But inini mwana ndakurumura. Mhuri yeZimbabwe mwana ndakurumura. Ndakumboita zvaPrecious nemurume waPrecious. Because ndo vakauya vachindudza chokwadi. Peji renyu ndakuita sei? Ndakurumura because Bybit ati makuenda mese. I can imagine ari umwe musikana ari kutaura kwaari kutaura kuti ari kuenda nemurume zvichirehwa baba rasi. How do I feel? I don't support polygamy. Yes, imimi kuchechi kwenyu mogona muchizvitendera yenyu, but inini personally ndakazvimirira samairasi. Imogona kundiudza kuti Bybit nemukadzi wenyu vava vachiwirirana kumba uko. Handitya. But tikada kubvunza mukadzi wenyu ane kubatikana kwaanogona achiita mumwoyo make. Inini personally ndakazvimiririra. Inini mhuri yeZimbabwe handirwadziwe, handitomborwadziwe. Mwana ndaibatsira nemwoyo wose, but the fact yekuti mwana ndaita find out kuti ane murume akaninyepera kuti haana murume iye ane murume, akaninyepera kuti haana mwana iye ane mwana. Ndaita find out ndikaita maresearch kusvika murume asvika panzvimbo. Right now Bybit akutorana nemurume wake akuenda. Murume wemunhu futi Bybit mukadzi wechi2. Saka inini handikwanisi kushanda ndakadaro. Because mukadzi wechi2 ngationesana ichokwadi guys. Because munoziva kuti chinoitika ndechekudai so. Imimi hama dzenyu nga. Imimi ndokubudisa here palife. Hamusi kuda kubuda palife. But muruda kungotaura kumabheki. Inini zvandinoita bamukuru ka. Ndine pandinogumira. I am a married wife. Ndine marules andonopuwa nemurume wangu. Saka inini zvekuzoti Bybit gara apa, maiguru vaBybit gara apa, murume waBybit gara apa, izvo zvandichakwanisa. Inini ndangoti tiite live mhuri yeZimbabwe izive kuti ayewa mhuri yeZimbabwe mairasi pavakaita vaguma. Mwana akuenda nemurume wake, mukazona mairasi havachasviti nemwana zvakurati mwana akuenda nemurume wake. Kana vane zvavanenge vachida kuzobatsirwawo pamavidheos avo, tichange tichingosapota. So varuda kuramba vachisapota Bybit vachimupa mabasa. Bybit rabrand iye nemurume wake. Ndawa zvekare muchiti makuda kushanda nemukadzi wenyu. Saka I think taurirai mhuri yeZimbabwe kuti muchange muchishanda sei. Zvamuri kuda kuita, mashandiro amuri kuda kuita nepeji raBybit. Mashandiro anga achiita even kana pama-advert ese aita kumabrand mazhinji, pane zvizhinji maskits totokwanisa kutoitawo naBayo. Muri vangani? Tinotobuda ini naBayo.
nditoita maspeech izvi kana kumvura kwatinenge Alright, imimi mune mwana here naBybit? na Bybit asati ane mwana. Bybit mune mwana here mese? Hamusati maane mwana mese? Muchiri kungoti tongoti like muri kungoti muri mukomana nemusikana vasati vaane mwana? Yes. Muri murume nemukadzi vasati vaane mwana? Alright, aiwa ndanzwisisa, ndinokutendai. I think handisisina nangu zvakawanda zvekutaura. Saka mhuri yeZimbabwe I think ndo patasvitswa paMwari wari mubatsiri wedu. Kune vanga vakateerera live inoyi vanozoda kubatsirwa namairasi. Vanga vakateerera live inoyi vanozoda kubatsirwa namairasi. Make sure kuti unoya kuinbox kwangu uchinduza chokwadi handidi munhu anondinyepera. Handidi munhu anondinyepera, handitya. So Bybit akuenda nemurume wake. I think ndichazofonera mama wacho ndozovatsanangurira kuti murume wacho akazouya akazotora mukadzi wake. Inini I'm nothing, ndandingoriwo destiny hope yaBybit, but for now ndakumbogumira pano. Ndo zvanangoti ndikuzivisei. Thank you so much guys.